tadzoka zvekare pachikamu chinoteerawo muzora nhasi tichataurawo nekuweya huku yatinoti nechirungu weying nemavaccinations saka ndambotaura kuti weying iri important kuti nyatsoona kuti huku dzenyu dziri kukura zvakanaka here kana kuti kwete ndepapi pamuri kuita maproblems ndepapi panoda kugadzirwawo for example kana makunotora huku dzenyu day old chiweya huku dzenyu munyatsoona kuti weight yenyu for example huku dzenyu ngadzibudisewo 30 to 50 grams per day rekutanga tinoti isusu day old then muwiki rekutanga first week huku dzenyu kana makunyatsoweya dzinopawo maweights 60 to 70 grams per week rechi 2 munoramba muchidaro munoweya every week muchi up to kusvika muchi mu 16 weeks munyatsoona kuti ndepapi pamunoita maproblems ndepapi panofanira kuita sei panofanira kugadziriswawo through mukuweya huku dzenyu right kana muchitenga mishonga yenyu yatinoti mavaccines make sure that muno maintainawo yatinoti cold chain chando mishonga yenyu kana muchitenga make sure that munotsvagawo ma ice pamunotenga munotopuwa ende kana matotenga please varimiwo zvinhu zvikazungofamba zviri chi zviri mukati muchando right ende kana makunotenga zvimwe nguva pane ma associations anoti tuma cooler box twakadai so se group ndo reason yekushanda muri group endai ku association kwenyu endai ku group monokumbira tuma cooler box moisa mushonga wenyu mukati kune vamwe vanenge vasina tuma cooler box munotsvaga ma plastic bag iwayaya motenga mushonga wenyu uri muchando moisa mukati and please ndapota kana mukasvika kumba tine maway atinochengeta mushonga musaise mudip isai mu upright kuti mushonga wenyu uchengetedzeke zvakanaka kuti musazouraya chi vaccine mangwana harizoshandi zvakanaka right kana makupinda muzimu menyu munomeka shuwa kuti munotsika muvairaki mufootbath ine vairaki kwete footbath isina chinhu asi footbath ine vairaki ndaakutopinda muzimbo rangu ndichino vaccinate kana tichisanganisa mishonga yedu vaccine chinhu chinoraramisa life thing 1000 doses munoshandisa 20 liters yemvura and kana makusanganisa please don't expose mishonga yenyu kushi kuzuva make sure kuti munoshandisa pane chi pane mumvuri saka taakusanganisa chi vaccine redu muchi mu 20 liters yemvura 1000 doses iri vaccine ndere kudzivirira chi Newcastle tinoripa eti 3 weeks of age depending ne vaccination calendar yatinenge tapuwa nani na supplier wedu saka tinoisa mushonga wedu ma drinkers atinenge tinawo tikaisa ma drinker and please kana mukaisa mushonga make sure that drinker renyu rinoiswa pamumvuri kwete panopinda zuva mukarisa panopinda zuva mushonga unofa mukapa huku dzenyu after 1 hour chete 1 hour ikapera maakuchitora mushonga moras even usina kupera at least huku dzikangonwa munorasa mushonga ende kana muchipa huku dzenyu mushonga please makuseni musadzipe imwe mvura make sure kuti munongodzipa mushonga chete after an hour morasawo inenge yatochi yato poison taakuchinja needle yedu taakuisa a short needle yekubaya huku dzedu saka kana muchibaya fowlpox mg 0.5 mils per bed muchibaya pachi left breast next time muenda kuchi ku right breast okay kana tichiweya huku dzedu hatiwei danga rese kana kuti 50 huku dzese uno sampler maybe unogona kutochuza huku 10 randomly wopikawo dzaunenge dziri padhudze newe saka kana tichiweya choose a sample mozo divide number yamunenge maita sei yamunenge mashandisa kuti mukwanise kuona average saka taakuita demonstration yekuweya ndo masungira tinoita huku iwayaya kwete kunyatsosunga kuti panyatsobata just ndijana yes munyatsoona maweights acho morekodhawo moenda pahuku number 2 huku number 3 huku number 4 depending kuti mada kuti mukwanise kutora huku ngani musi iwoyo right kana taakubaya huku dzedu mainjection chinobata huku semabatura andakaitawo ndo inolowa stress kuhuku haitifani kubata huku takadai so
ukwino gona kutorwara kana kutopukanyika anything so munobata zvakanaka semwana kana makubaya chi makubaya kudzeni ndo mabata tinoita se atinobata kana tichi vaccinate kudzeni right cha tine demarcation apa tato divider zombo redu into two tinozviitirei uku ndo kune kudzisina kubayiwawo kana tabaya kudzedu tinotora ubva kuside uku inenge yabayiwa toita se tounza kuno kuti huku sazobaya vakati mukabaya two times pa huku imwe chete huku inogona kufa kana kudevelopa maproblems anozokonzeresa kuti huku dziite se dzife saka zviri important kana makuzviita ndi do it as a family sekuona kwamuri kuzviitawo yatinoti farming as a chi as a farming business right kana tichipedzawo kupa mishonga vaccine redu tatopedzawo kubaya huku dzedu dzinenge dzatopindoneka stress because my injections anorwadza saka varimi zvamunoitawo Muno tora stress pack iyo iyi motengawo mashops mainenge chiwani kwawo ma agro dealers mopa hukudzeni kwemazuva matatu tinopa yakawanda zvakadi pamvura yakawanda zvakadi at least teaspoon imwe chete munoisanganisawo ne 10 liters yemvura drinker mopa hukudzenyu kwemazuva matatu akatevera nawo tinotenda nemiwo mukoma newewo anza